Levels Production. Muri Zimbabwe, thank you for joining us Nehanda TV. Nasi tiri kufara chaizvo mukomana Toki Vibes. Asvika muno mu-UK. Ane mashows Friday ne Saturday, Leicester and Dunstable. If you don't know, now you know. Zvinofambira Toki? Handitika? Zvino tiri kufara kaisusu because unomborova kagiya yekwambuya Nehanda kaiwewe. Saka wauya paNehanda TV, you are in the right place. Handitika? Aiwa, ndiri giya yekwambuya Nehanda. Asi nditori kaguri. Ndiwe kaguri. Saka ndatika ndinoona umwe wangu Nehanda ukobasi. Nice one, muri Zimbabwe. Reason why I'm very happy kuona mukomana uyu. We did a story on him June 2014. Ongangane masongs anga kunetsa na pasa nemamwe akadaro but anga asati aenda nenyika time iyoyo. So it's nice to know kuti after so many months and takapredicta zveshuwa kuti he's knocking on that door. Aiwa aenda nenyika so much that abva auya kunoku ku-UK kuzoperforma kuratidza kuti pashandwa. Well done. Aiwa. Anditika? Well done kuna mwana. But vanhu vachikuona right now, I don't think vazhinji vanoziva what you've been through, because story yako sezvo takataura ndeye perseverance chaiyo kuti wakashingirira ukamboenda kumusha vabereki vachiti izvi zvemhanzi izvi semubereki wese unenge usingazivi kuti zvinogumira kupi, but wakashingirira, wanga une determination. Taura about that umbotitsanangura kuti zvanga zviri sei for you uchirwisa kuti zvifaye. Azvine zvakaoma asi zvinoenderana nezvaunotarisira. Kana utarisira kuti zvipfawe unogona kukundika manje. But kana uchitoziva kuti zvinhu zvese zvinooma, kutambura cheko kwakaoma, unotoomerwa nekutambura manje. Kutambura udofu unotorwadza. But chakanaka chinozongobuda mushure mekunge wamboita sei washinga, hanzira yacho haifaniri kuti ive nyore. Why? Because unenge ukazotarisa pazvine zvava kana izvizvi wabata vanhu 3, 4, 5 vanenge vachiti vakanzwawo music yako zvinovadriva kuti vaite ichi. Saka you can't be a leader usina kumbopinda nemo. Unofanira kuti uzotaura minzwa yaunenge waona, kwete kutaura kuti kune minzwa inobaya usina kumbobayiwa. Aiwa, unenge uchitaura kuswinyiwa. Chendakafarira inini uchidescribeiwa nemunhu watakataura naye aiti ndiwe Marshall munhu mumwe munyowani. Now it's zvinoita kunga funny because anorova Zim Dancehall, but ndakanzwisisa point yake because music yako ine message uye unonyasa kuratidza kuti hausiwe kungochanta, kuimba unogonawo zveshuwa. But vanhu vakakubatsira kuti usvike pauri, ungatitsanangura karwendo kawakafamba, because hasi nyore kungopinda mustudio kauchiti ndira kurekodha vanenge vachidawo mari, mabeats, ichallenge. Tingangoti kubva pakutanga tisati tataura zvekuoma. Kubva pakutanga because ndakatanga kurekodha 2008-9 ndikakwanisa kugadzirawo demo rangu kuti ndiende norekodha kwaWingy D kunzi Vigilance. Ndakabatsirwa ndakatoita hit song na 2010 yainzi tiri kumhanya kunokwira muhelicopter, tiri kuenda kuhondo kunopisa mabonga. That was 2010 and 11 ndipo ndakambodzokera kumusha. Ndakadzoka 2012 December. Zvinhu zvakambooma futi because unenge wakutongori kutangidza kunoka. Madho kuti ndini but hapana anenge achipita sei achikwanisa kuziya ipapo. Then ndakazopedzera ndafu chikorisapi kubuda kumbogarawo ndichimbochengeta mombe nekudii. Ndakazosumudzwa kubva ikoko naGaspori. Mafia 19 ndisiya pandau izvi zvekuti tree because kwakaita redeem. Fana wangu kwaita redeem but handina kana mari mukoma. Aibva asenda mari okay. Ndokwirawo ndoya ndoimba. Ndapedza mari yekudzokerai ndodzokera kumunda. Ndosendera futi dzamara zvakutoita zvidai ndikazongoona ndotoshidzwa pane imwe show. Nguva iyo zvemakini zvazvototanga. Kwanga kutotemwa munhu.
ndikuona vamwe vari kutotemawo ini ndatoimba handina handita sei anditema ndikutoti ndini ndinorira zvandenge ndatorira papanapa ndo pandakatanga ngoto ndikamboya nambogara 2-3 days ndodzokera ndikaedza mara nangoti mukoma ini ndakutogara muno ndo pandakatanga kumbogaragara ndichingoti ndikanogara apa ndikamborigara apa ndikamborigara apa tsamara zvakutodai ndikambogara natsano ndachova ndopandatanga kuitawo mashozi ndiga ndikaona kamari tsamara ndakutorodya ndiga kondikadai zvinoita chimboshandira mari yerendi iyoyo tsamara but patsanangurire ipapapa because even isusu tichikura ukaudza mubereki kuti uda kuita muimbi kana kuita zvemabhendi I think waitokwaturwa chaiko hapana mubereki anoda kuinzwa nyaya iyo but pauri ipapapa waexampoka waratidza kuti it can be done. Chazvinoita ndechekudai so vabereki vese vari right hakuna mubereki anoda kuti mwana wake aite zvinhu zvine kaurombe mukati nekudii wai vabereki vanotarisa akatarisa vamwe vaimbi kuti mufananidzo ndizvo here izvizvi ndounero vanenge vakadhakwa vanenge vakadai saka anozotarisa kuti mwana wangu ndoda kuti aite izvozvo here asi kuziva kuti hausi uimbe wadaro munhu ndozvaari kuimba zvako hakudhakisi vanhu vangani vanodhakwa totoimbira vakadhakwa vacho but havaimbe vanodhakwa. Pari zvino zimdanso vanhu vanoimba vachitukana tiri kuona zviri kuitika kuchiitwa maklashi vanhu vachi iwewo so far image yako I think uri kuratidza munhu yari down to earth hauna munhu wari kurwisana naye. Do you think kuti maybe ndiyo problem iri kuti vanhu kana vachitarisa zimdanso vanongofunga kuti ndezvekutukana ndezvedoro ndezvembanje ndezve vobva vangoita kamwe kaview kaike ngoti hai music yevanhu vakadaro right zvakaita pane nyaya yakadaro ndechekuti mukada kutarisa kuti kwakatanga kwakuneyaita kunge trade inenge muchunguyu ndiyo yaiwa kudhara kwayasungura vesungura vakaintrodusa karumba mbichana so ndofunga munoziva kuti vanhu verumba ndovanga vane mapfekero mamwe anga asina kunyatsa kuita sei asi chinozoitika ndechekuti tine zvatinoona kune dzimwe nyika kuti ukatarisa kuno kuchando pane zvandatodzidza kunoku zvisiko kuzimbabwe mukauyawo kuzimbabwe pane zvamunotodzidza zvisiko kupi kunoku saka nyika nenyika ine mabeliefs ayo ende zimbabwe is a Christian country kamureni kamuthanda chero ukaita sei munhu wese anotomwa doro anotokudza kuti ndakambopfura nemuchechi nini achimwa chi doro rake ende mubhawa rekuzimbabwe ndomega munokwanisa kuridza gospel vanhu vachimwa doro but vachiimbirwa kunzi musamwe doro ivo vachitoita sei vachitorimwa saka chinozoitika ndechekuti dhanso manje yakabva kujamaica zvekuita kunge kutukana kana kuti kushama kana kudii ndo zvavatori anotozvita naambuya hazvina basa vanototeerera song iyoyo naambuya chitowina machatsi chitowina maawadzi saka chinoitika ndechekuti wakopei bhiti here kana kuti hunhu ukakopa hunhu manje wavo wobva wauisa mako zvakuenderana nekuti mako varimo here vanhu vakaita sei vakadaro but I think ukambotora bhiti chete kuti go uimba wechinyakare chedu pagogo ipi iwe zvinogona kufaya kusaidi kwedu why because uko kwao kwavara zvakushata but kuno uku manje unoita kunge wafumuka. Okay. Part 1 with the Toki Vibes musaenda muri yeZimbabwe tiri kudzoka part 2 part 2 tida kunga takutaura about music yake neshow kunoko UK masongs apa achaimba so join us for part 2 Toki Vibes on Neanda TV. Levels Production. Thank you for joining us. Part 2 Neanda TV interviewing Toki Vibes, the man of the moment. Waenda ninyika mkoma na huyu but aita time yekuti ayazotoona pano pa Neanda TV. Personal testimony yangu inini how I got to know this boy ndakatumidzirwa song yake yenzi Chinemi ndakaitumidzirwa
and I listened to it, and it blew me away. I'm sure vazhinji munoiziva song iyi. Inorwadza vanondiketa sakuti chizvimba kukwira makata vane godo vachiti tayeva sango harimpe agara akaneta hanzi tinoda kuona zvitezvo. Okay, so ndosonge ndakanzwa iyi ndikati I love this. One beat racho ranga rakatongopenga. I mean unongonzwa the way it comes in, but also my lyrics, you know, like the first line with, you know, zvinorwadza vanondiketa. It's a song a lot of people you can relate. Uchinzwa so uchitaura kuti but ndozvinhu zvotoitika muupenyu izvi. So let's talk about music yako. Iwe wakaimba Chiinemi. Ndiani anga akushusha? Titomuzive timuendere nhasi. Chiinemi. Ukarutaura mazita evanhu vese kana vakadaro. Vanozviziva vega. Vozvo vanokuziva ndo vanogona kunge vachirwadziwa. Vanotopane vaitoziva kuti aiwa uyu munhu anogona. But hameno chichikushuta pari. But handasi kuita vamwe vanonge vachitoti zvinosvikepi kwezvizvizvi. Kukona. Because zvechitarisirwa kunzi pamwe pauri kutongotanga kuti aiwa ndoimba kaini. Wotodzoka utori nemari mukadbox. Utori nemari iri mubhegi yakatozara kana kuti sei. Saka unenge zvinosvikepi kwezvavanenge vachingotita zvekuunganidza vanhu vachingodi kukona. Saka ndokuona sekupedzisira kuti zvimwe zvinhu handigoni kuti ndipindure nemashoko because handina simba rekutaura. But simba rangu robudira mukuimba. Saka ndokuona kupedzisira kuti akuita uchizivisa malines kuti vamwe vanomboti tinoda kuzviona zvichasvika kupi, but ini handina simba rekuti muchazokuona. But ndikutobvunza kuti chiini mhosva yangu ndikutotira kuti zviita sei. Hadzi zvinorwadza vanondiketa ka. Saka zvimba kukwira makata. Vane godo vachiti taireva. Sango harimupe agara akaneta. Hanzi mari zvinoenda nekupi. My favorite manje. I think ndo pakanakidza vanhu. Mamwe mashoko eSimon Beg. Awakaurayi. Mashoko eSimon Beg. Mashoko nongonawo mukomana but zvimwe zvacho sazopindura. Chingoisa mubhegi. Okay, mamwe masong iwewe I think tutaza masong akapa hobo I think washanda chaizvo because ukaona uchirova masong ari kuzadza screen race apa kana katarisa. My favorites ako iwewe. Masongs aunofarira atingati tikati pika kana kuti masong ako 3 aunodisisa. Your favorites. Right. Ina handina ngwandoti ma favorite. But ndina ndogona kupika 1 or 2 and nechiti aya akabva mureal life. Ese akabva mureal life but pana akabva mukuti wanyatsokuona kuti situation iyi yashata. Iyi yadaiswe. Upezera wataura nezvayo pane iri apa yakanzi dzamisa pfungwa. This one. Big things music. Nice one. Tiro very freestyle video. Musaite rudore kuko kamochovera se black horse yarutane kubaruka kunge makati box rudo runga uya nyore asi rune njodzi funga katatu kwete kapoti ozoti rudo rwasiyana neruchiva pakati pemoyo pakati katokwadi unochiwana wapasvika zvinoda kudzamisa pfungwa uchapana paunoda dzingama dzitora kuva usamanye usati kwaduka ngatso kudzamisa pfungwa moyo kuti unyepe unotosvoda rudo runopinda mukuva pakati pemoyo parunobva nekuti ukangomhanya vazhinji ndavaona vakakupama rudo harubikita zvekuzama ukama wakadzamanana rudo mumwoyo medu veitudheka zveupenyu zvanetsa wava kuneta angomuona akudheka simba riye radzoka rudo runodaro kunzwaze watira mutoro mamese kukanganwa nhambo isiri rudo ndachisipo zvinoda kudzamisa pfungwa tingatosera pano. Toki vibes, man of the moment, pano pa Nyanda TV. Okay, saka kudzamisa pfungwa. The other two dzatinga aungasi tokaenda nenyika ka. That's not my favorite.
ifeva kana iri favorite yenyu azira kuti yangu saka iwe chitipa dzimwe tu dzako pane imwe ndinzweho hama ndakakanganisa ndapfugama daima ndikanganwira ndinokumbira ruregerero vanhuwe daima ndiregerera kutadza kwangu kwakapfuura mwero ndinochema daima ndikanganwira ndakambopenga ndadzoka mukandiramwa ndingatofa tini benzi renyu pandinoridza ngoma munotamba nekupururudza Toki Vibes Neanda TV. Right, last one yechi 3 ya unoda ngani mboifunga aumbodzamisa pfungwa ngani mai aiwa mai ichi chitsinzo chiri pachina chinochokuita nini nice kana ndatopo pafanira kupaturira mai pasaidi handei mberi nekushanda usamire kutsvaga zvinokupararamo hapana chakamboshata kushandisa mukana nguva ichipo kure kwegava hakuna mutsubvu baba haungazadze nhava wakagara pamba nice one Toki Vibes Neanda TV aiwa tamuomezera nhasi tati choose 3 hatipa 3 but inini dai ndiri kusarudza ndaiti tokaenda nenyika ndaiti chi nemi obviously namai ndo dzangu inini 3 ndo dzakaita ndifarire Toki Vibes ende mukona inini ana kuti idzodzo dzakaipa aiwa idzodzo dzakanaka but kana mati favorite yangu ndofanira kutaura dzine chekuita neupenyu hwangu ndizvozvo okay so wauya muno mu-UK first time yako obviously I think wakumba wajaira uruita mashows wakuziva kuti vanhu vari kurisiva sei kunoku hauna kamwe kanjenjasi kekuti vachandifarira vachandinzwisisa kana kuti unenge une confidence yayo ungoti wavetereni manje aiwa ndisi vetereni basa riri kubatwa baba asi wovete basa riri kubatwa semabatirwo ani anditika aro because chamboita kuti chacho ndizodedzwa chii anditika aiwa music yako vari kuifarira kana Facebook iri kuratidza kuti zvinenge zvikuita zviri kufamba but basa rinongobatwa semabatirwo aro kana kuZimbabwe kwacho pane vanga vasingatozivi tikavazivisa kuti aiwa ndo zvatinoita zvinotengesa vhimi nekubulaire neblack okay nice one saka uri muno mu-UK uri kuita mashows kupi nekupi nemusi upi patakamuswa 27 so 27 ndo patiri kuLeicester mazinzwaka Leicester 27 inenge kana musi wa 27 manje ingori gosh musi wa 27 okay tinenge tiine inonzi Fab Entertainment havanoiziva ndoiyo vanoiziva Fab Entertainment joaba sasaizi kozoti musi wa 28 manje 28 yaisiri ogashi ya Dunstable. You don't know. Every time I know where the Dunstable, I just have to throw in. You don't know. Yeah. Andijika. Okay, so Leicester, ne Dunstable. Leicester, ne Dunstable. Aiwa, that's a nice one. But anyway, Toki, it's been a pleasure having you panopa Neanda TV. Vanoona Neanda TV interview inenge iripo futi pa Neanda Radio. Muchaiwana futi pa SoundCloud, pa Facebook Neanda Radio, Facebook Neanda TV. Vari kuTwitter tiripo zve futi Neanda Radio, Neanda TV futi kuTwitter. Akawanda kani ma platform aso 1000 pa YouTube futi muchaiwana interview yoyi. Pa website ye Neanda TV muchaiwana interview yoyi. Website ye Neanda Radio. Aiwa tiri kwese. Anditika. Nice one, Toki. Right. Neanda arira matiri. Levels Production. Toki baramwari ndava kuti ndikati ketorese sumudzai maoko
vanosimudza chese chandaita ndikangochisa mugeto haitane kuappreciata yozoti geto rese itai woyohoi woyohoi ndichiti geto rese itai woyoyoyoi woyoyoyo choki uyaenda nenyika pakwira mheno akadzika